Hello everyone. Hi people. Nhasi ndinoda kutaura about women, vakadzi, vanhukadzi. Ndoziva kuti vazhinji vachatadza kuzvifarira. Vazhinji vachabatikana nenyaya yandichataura panapa. Asi chandinoziva ndechekuti mushonga unovava ndiwo unorapa. Ndisati ndapinda munyaya yangu, ndinoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please, hapana chekumirira, subscribe and click a notification bell kuitira padinouya nezvinyuwani musadarikirwa. Vanhukadzi vaita vane imwe mistakes, mamistakes avanoita mukati melife yavo. Vanopedza nguva yavo zhinji vakamirira someone kuti kupedza mayezi nemayezi vachitemba mukomana kuti ndiye achauya achizoshandura upenyu hwangu. Kuwesta nguva yako wakamirira munhu kuti ndiye achauya kuzoshandura upenyu hwangu. Chandoda kukuudzaika ndechekuti hakuna munhu achauya achikuchinjira upenyu hwako. Iwewe pachako dunga munhu, ukasachinja life yako hapana chakuchinjira. Ende vasikana vane pfungwa imwe yaya yekuti hanzi solution yeupenyu kuti ndinge ndabudirira muupenyu kuwanikwa, kuroorwa. No guys, kuroorwa haisiyo solution. Ritori rimwe dambudziko rauri kusvipa. Because pauchapedza mayezi 10 years kana kuti 5 years zvichienda mberi uku, wakamirira kuti handine mukomana wangu arikuda kuzondiroora, arikuda kuzodai, ndiye achachinja upenyu hwangu. Musabatiwa kumeso, vanhukadzi, vasikana. Musabatiwa kumeso. Munhu iye wari kutemba naye ari kutogadzira life yake, ari kugadzira upenyu hwake, ende ari kuchengeta vabereki vake pakuzoti angazogona kuchengeta iwewe munhukadzi, iwewe zvako mutoro, achisiya mubereki. Musanyengedzewa guys. Varume vanonyengedza. Musanyengedzewa because pamayezi ese uri kuwesta wakamirira umwe munhu. Ndichazokuroora. Ndokuroora ndokuona after 5 years. Ngatimire ndichimbonyatsokuziva nezvako. Unoziva chii nezvake munhu iwe usingagari naye? Kungoda munhu chete kungotambisa mwana wevanhu. Ndopandiri kuti vasikana musabvuma kunyengedzewa. Mayezi ese uri kuwesta wakamirira kuti ndichawanikwa nanhingi. Tsvaka zvokuita mulife. Tsvaka zvokuita usumudze upenyu hwako wega. After 5 years dziya waona munhu uya atotizirwa neumwe munhu. Woti Mwari ndionei, Mwari nditarirei. Zvimwe zvinhu hazvisi kuda kuti hanzi Mwari. Zvinoda kufunga wega kuti unyatsokuona kuti zvandiri kuita izvi hazvina kwazvondisvitsa izvi. Rega ndisumuke, ndiact as a man kushandira upenyu hwangu. Guys, musanyengedzewa vanhukadzi. Usawesta mayezi ako pazvinhu zvisina basa. Ende musanyengedzwa. Varume vanouya nemakala eshato. Usanyengedzwa nemaglitters uchiti goridhe. Maglitters haasi gold. Sumuka, ushande. Tsvaka zvokuita nelife yako. Gadzira upenyu hwako wega, hapana nokusumudzira upenyu hwako. Mukore uno hausi wekutemba kuroorwa. Ende hatitingatoti kuroorwa, kutizisiwa. Hapana chawabvisirwa.
vanasikana vazhinji ndo problem yavari kuita, yekuti ari kungofunga kungopedza kunyora form 4 akutofunga zvekutowanikwa. Vamwe form 4 yacho hatosviki, akutoda zvekutondowanikwa. Nevabereki ngatisakurudzirai vana vedu kuti vafunge kuti kuwanikwa ndokupera kwemaproblems. Ukawanikwa ndokuti wachinjirwa upenyu hwako nemunhu wakuwana yeye. Anotochinja upenyu hwekutowedzera maproblem, kwete kutotapudza maproblem, anotowedzera. Ndoda kuti muvanhu vasikanaka mubvunze masingle mother, vanokuudzai zvandiri kutaura izvi. That's why ndichifarira vamwe vanhukadzi vari kukurudzira vanhu kuti shandai, ngatishandei. Vanhukadzi tinokwanisa kushanda izvi. Saka vasikanaka, musapedza nguva yenyu, musapedza mayezi enyu kuwesta. Pa5 years wakamirira kuti ndichawanikwa nanhingi, umwe munhu ari kutogadzira life yake. Kubatisiwa dombo kwamuri kuita, kuitwa gara ndichauya. Ende kunyengedzwa nezvinhu zvisina kana nebasa rese, kunyengedzwa neswiti, zvinhu zvokuti ukangodya unoenda kutoilet wototi mukomana anondida, regai ndimumirire. Kutorelaxa pfungwa dzako, kutorelaxa kutoti zvitoripo zvakatodai. Hapana kana chimwe chiri kumbofungiwa, kufungwa kungowanikwa chete. Please vasikana, sumuka ushande, usamirira kuti nhingi ndiye achashandura upenyu hwangu. Mukomana wauri kutemba iyeye haafi akachinja upenyu hwako, haafi akachinja upenyu hwako. Thank you guys, ndozvandangoya nazvo kuti tingoonesanawo. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell. Kuitira patoya nezvinyowani musadarikirwa. Thank you.